Shining star. Aura kuti ini I'm a constitutionalist. Akambozvo? Yes. Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo nebumbiro mutemo ndinotevedza chaizvo. Zvakarezve ndino mumwe wakarinyora. Saka ava mutavo makuwa navo muchiti da shefa vangazowedzera makore abo anditi. Ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veziva kana yapera kuchaya mazutora ndima dzavo wazviwa. Aya ndiwo mashoko aigara achitaurwa nemutungamiriri wenyika Mr. President Emmerson Mnangagwa vachiti izvo inini I'm a constitutionalist, ndinotevedzera bumbiro remutemo. Kana time yangu ichinge yakwana I'll give a space kune vamwewo vombouyawo vombotungamirirawo. But mazuva apfuura mukuru vakawedzera mazuva vakachinja zvakare mitemo vakaipa. In a massive stay-away general strike, within 2 weeks, Mugabe had reversed those laws. So Emmerson will be no different. The history of the people of Africa and the world, whether it's Bangladesh, whether it's Sudan, shows that ultimately real power lies with the people. And that is what the phase we are now preparing for. And this message is both for Mutsvangwa, for ED, as well as the Constitutional Court, the judges. They must know that the fundamental resolution of this crisis is going to be the people of Zimbabwe in mass action, exercising their sovereign power under the Constitution. So that is where we're going, and we have every confidence that the people shall triumph. If Smith, who felt that there will be no majority to rule in 1,000 years, was defeated, and he was the second, third most powerful army in Africa, was defeated by the United Mass Action of people, Cape 3 shall also be defeated by the people. Saka mukanzi mota iyo mukanya torai mota munorambere. Ndine dzangu motikari kaini kana ndichifamba nemotikari yangu ine ngura ndo motikari yangu inini handidi zvekuba zvinhu zvevamwe. Daiwo munhu anoba ndakadai ndakaramba ndichisapota vanhu ava. Nhasi ndikadai ndine mafamu, ndine mamwe mazimotikari, ndine mari, ndichiita zvandinoda. Haisiriyo kaindi yangu. Aiwa inini ndiri murwi wehondo. Ndakazvarwa ndisina kana hembe naamai vangu nababa vangu. Ndakazvarwa ndisina hembe, kana ndichifa ndichadzokera futi zvakare sekuuya kwandakaita ndisina kana chinhu. Hazvina zvazvinondibatsira. Asi vari kuzviitirei? Muri kuona nga vari kuzviitirei vanhu vari kungopira? Boze dzawandisa mota dzacho, strategy yacho ndeyekuita sei? Vari kutsvaga sapoti ka? Nakumbonienda kubasa kwangu wasina marecords mamwe ekuti ndakabhadhara. Vari kutsvaga sapoti kumamusicians iwaya vaende mamusicians aya hasi mamusicians kavarombo. Vafana ava musavaseka kuti hanzi ari kutambira motikari koza asati amboonawo motikari yakadaroka. Saka akaiona anongoti inga zvaita. Ndakanzwa Japresa achitenda kuti ndatenda zvikuru nechipo chenyu. Urombo huri kuwanisa gwara chairo rekuti vasapote zvido zvevanhu havana, because varombo varongoti chamukai nyama. Zvandaipiwawo iyo motikari iyoyo inga zvaita. Asi hazvibatsire nekuti dai motikari idzi dziri kutengwa, dai mari ichiendeswa kuzvipatara, ichiendeswa kune zvimwe zvinhu zviri kushota migwagwa yakaipa muZimbabwe, vanhu vari kushupika. Even kumaruwa uko vanhu vari kushupika, vanoda zvipatara, vanoda maclinics, vanoda kunodiwa maambulensi anoshanda kumahospitals. Zvakawanda zvinodiwa kuti mari ishandiswe zvinobatsira ruzhinji rwevanhu, kwete certain individuals. Vafana vanadzo dzimotikari dzavo. Munovapirei dzimotikari? Vanadzo dzimotikari dzavo dzavakawana nezvavari kuita izvozvo zvemusic yavo. Saka muri kuvapirei dzimotikari? Munoda kuti zviite sei?
kana mavapa dzimotikari idzo zochinja here. Thomas Mapfumo opindura seWikiNew nemadimikira. Vanhu vanga vakamirira kunzwa mhinduro yaThomas Mapfumo kuti vanzwe kuti achati kudii. Veruzhinji vanga vachingoita zvekuasiyuma, vamwe vachiti anobvuma, vamwe vachiti anoramba. Kusangana kwatiri kuita pamuzinda weNhau rekuberekwa zita ndiEvelyn nyika dzino. Tine nyaya iri kunakidza veruzhinji. Vamwe vanoti nyaya iyi inyaya yakakura zvikuru nekuti ingangova nepolitics mukati. Vanhu vane maonero akasiyana pega pega panoitika zvino. Tine nyaya ya Dr. Thomas Mapfumo yakataurwa naseWikiNew apo pavakatanga chaipo vachitaura nezvemuchato waJaPraiser wavaitiwo uriko muna August asi havasati vakokwa. seWikiNew vakaudza JaPraiser kuti kana zvichibvira ngadaidze muimbi Thomas Mapfumo vagobhadhara ivo $500,000 ndo mari yavakataura pekutanga. Vanhu vanongoziva Thomas Mapfumo ari munhu ane freedom speech uye ari munhu asingafire musaga. Vamwe vanomuona sepolitician asiye pachezvake ajekesa akati I'm not a politician, ndiri munhu anosapota chakanaka chinenge chaitwa nemunhu. Vanhu vakazvitaura vakati Thomas Mapfumo anogona kuramba, asi vamwe vakapikisana nemashoko aya vachiti hazviite kuti arambe mari yakawanda zvakadaro. seWikiNew vakawedzera zvakare vakazoofa $1 million kuna Thomas Mapfumo vachiti ivo kana achinge aridza pamuchato waJaPraiser ndo chipo chaachapiwa ichocho. Painterview yatakaona Thomas Mapfumo akapindura iye achiti haanamate mari, anonamata Mwari. Mashoko aya ari kuita kuti vanhu vatadze kuziva kuti zviri kurevei, nekuti Thomas Mapfumo akazoenderera mberi akati ini ndinofarira chete munhu anoita chakanaka achiitirawo vamwe zvakanaka, handisi politician. Vanhu vakutadza kunzwisisa kuti mashoko aya ari maviri ari kududzira kuti kudii. Pari zvino pane mashoko evanhu vari kutivo Thomas Mapfumo haafi akabvuma kuuya kuZimbabwe sezvo achiziva kuti inogona kuva trap. Izvo zvava kunetsa kuti ingava trap here sezvo iye pachezvake akataura kuti haasi politician. Ladies and gentlemen, if you are new on this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video, you won't miss it. Don't forget again to like, comment and share. See you next time.